madikani mfaro wangu kusangana nemi zvakare pane uno mukana pane rino zuva pachikuva chemhemberero tiri mumaisamba show. Muchikuva chemhemberero tinopemberera vanhu vemunyika yedu vatinoziva kuti vari kuzvikwanisa, vatinoona kuti vari kuita basa rekusumudza mureza wenyika yedu. Tinoziva kuti kugona hakuna zera, saka muchiona mazera akasiyana siyana achiuya pano, hatigonopinda muchikamu chino tisina kutanga tatenda vedande mutande vanotipa masaisai anotipa kuti tigone kutaurirana nevari kure kure nevari pedo vese. Nhasi ndine muchinda ari kuita zvinogara zvakadaro, imimi munomuziva zita rake, asi tinoziva dzimwe nguva mamwe mazita anenge ari emadunhurirwa, mamwe mazita anenge ari chaiwo chaiwo pachitupa. Saka regai apinde mumuone ndigomupa mukana wekuti azvisume kunyika. Svika hako sijaya. Wakadii hako? Aiwa ndinofara. Ndinofara wana chigaro. Aiwa tinotenda nouvepo wako. Aiwa tinotenda ndima ndikoko kudai. Aiwa tinokutenda. Tiri kutasa mabasa ako ari kutifadza uri kusumudza mureza wedu wenyika yedu. Saka ndandichida kuti uzvisume kunyika kuti unonzani. Alright. Makadii muri yeZimbabwe. Inini zita ndinonzi Emmanuel Tatenda Manyaruke. Onko. Remadunhurirwa ramamuchareva riya. Ndinonzi Gaspi Warrior. Ndizvozvo chaizvo. Ndakaripiwa kuchikoro zvangu, asi ndora ndinoshandisa kuimba nayo. Kuchikoro wakaripiwa zvanga zvaita sei? Munongoziva ona gitara yatanga takutoratidza kuradza kuada. So taizombotoone kunyara paipa ndaizoenda pasi petebho ndonoimba ndakawanda kuti vazongonzwa maspika ari kuimba vasamuzive. Ndizvozvo chasvaigwenda nepi baba vari muimbi. Aiwa ndinokutenda nouvepo. Tichapinda zvedu muhurukuro yedu. Regai ndimbotanga ndaverenga macomments anobva kuvanhu. Ndinotaura nguva zhinji kuti tinongoti handioni, ndobva ndatora rimwe chete kana maviri. Nhasi yandiinayo yabva kuna Tadiwa Nashe Nyamowa. Wakadii hako Tadiwa Nashe? Ndinoimba kuti uri kunyatsonzwa zvakanaka. Rega ndiiverenge. Thank you mama Mai Chisamba nekuti dzidzisa vakomana vechidiki. Ndine hangu mwana waMai Marowa ameno kana muchiri kuvaziva. Aiwa ndichiri kuvaziva chaizvo kuti ndokukanganwa seiko. Vakadii zvavo, ndinofara kana iwewo mwana wavo uri mupenyu. Pagoita mumwe pano anonzi Hope Official ati zvinokudzwa Mai Chisamba nekuunza mukoma wangu. Aiwa tinoramba tichingovaudza, tichingovaunza kunouya vanhu vakasiyana siyana pano nekuti ndima dzeupenyu indima dzakasiyana siyana. Mukomana ari pano ataura kuti iye anonzi rake remadunhurirwa anonzi Gaspi Warrior. Tinoziva kuti mawarriors vanhu vanoita zvinhu zvakati kuti. Saka iwe umhizha hwako huri mukuimba here, huri mukupi? Wataura kuti wanga uchiri kuchikoroka pawakatangisa ipapa kuti azvikurakidza kuimba. Asi ndingangoda kuti undipe kanhoroondo kekuti unobvepi, zvekuchikoro ndazvinzwa wakatanga sei zvikazodi. Kanhoroondo kako kekuti kana munhu akangoti Gaspi Warrior ndipo kanhoroondo kako muchipunu kadukuduku. Aiwa zvakanaka. Inini ndinobva kwaChiundura kuMidlands, ndo kwatinobva isu. Ndakabarirwa paChitungwiza Hospital mugore ra1990, ndo mandakabarirwa. Nekuda kukurira mumagitari nekuti baba vaingoridza mazuva ese, ndakangobva ndapinda mustudio nekudzidzira mushini mazuva ese ndichingodzidzira mushini. So kubva ndingangoti kubva grade 4 kusvika grade 7 ndaenda kudzidziswa kubata mushini, ndakutorekodha wavaiuya kustudio nekuti baba vaiva nestudio kumba yekurekodha. Saka ndakutorekodha ndichiri kuprimary. Saka iwo wakawana mukana wakanaka nekuti dzimwe nguva vazhinji vanoti vakabata magitari vari vadiki vanobva vanzi aiwa baba vaikukurudzira here, vaiwirirana here naamai pakukurudzira nezvemumanzi. Zvakanyanyisa vaindikurudzira ende vaitombonditsvagira vanondidzidzisa kuridza
wakatozova udofo hwangu hwekutadza asi ucharigona zvake ndaiva nezvimwewo zvandaida zvaisava gitare zvandakazogona chikeyboard chiya chatinoridza chiya chemavara matema nemachena ndo chimwe chandakazogonawo, asi mwoyo wangu waiva kumanzwiro anoitwa mhanzi nevanhu kusound ndokwaiva nemwoyo wangu so ndokwandaingogara ndiri wekungobata zvimamixer zviya ndokwaiva nemwoyo wangu kunyanya. Aiwa, tinotenda baba Manyeruke namai Manyeruke, tinoda kukutendai pane chino chikamu nokuti tinoziva kuti dzimwe nguva kumwe zvinonetsa munhu kuti anyatsobuda pachena kuti iyi ndo ndima yangu, asi Gospel Warrior akawana mukana wekuti ndiri kumuti Gospel Warrior nokuti ndo ramunomuziva asi pano tichange tichishandisa ese nhai Manyeruke nerimwe baba vake muimbi anoremekedzwa mukati menyika yedu yeZimbabwe, vanoimba nziyo dzechitendero dzatingati gospel, tinovaremekedza zvikuru. Anzi damba ariwire kure nemuti, onai rakabva rawira pedyo mwana wavo akuitawo zvokuimba. Iwe unoimba musambo wakati siyanei newababa, ende iwe uri munhu pachezvako, hatigona kungoti mwana wababa, iwe uri munhu pachezvako. Musambo wako iwe unonzi waunoimba iwewe? Musambo ndinoimba musambo yakasiyana mama, asi vanhu vanonyanya kundiziva nemusambo weZim Dancehall, asi ndinoimba reggae, ndinoimba zvakare yava kuti afrobeats, nekuda kuti tiri vanhu vemuna Africa tinofana kuwanikwawo pazvinhu zvemaAfricans, so zvinhu zvangu zvese ndinozama kuti ndizviunze kumba, ingava iyo Zim Dancehall takaitora kubva kuna Jamaica, asi kana yauya kumba tinoda kuti ive neukumba hwainowana kuti izonzi Zim Dancehall kana kuti Zim Reggae. So zvandinonyanya kufocusa nazvo iZim Reggae, Zim Dancehall neAfrobeats. Makorokota ndizvo zvatinochemerera izvozvo kuti mudade neZim. Mukati Zim Dancehall mureza watosimuka, mukati Zim chakuti mureza wenyu watosimuka. Ndinogara ndichibvunza vamwe kuti inini ndinodo zvekutamba zvekujaivha izvi, saka ndomboriona kuti vakomana vanotamba zveZim Dancehall ava ndo here. Ndinogara ndichibvunza, hapana tambonyatsopindura mubvunzo kuti ndo here kuti kana muchitamba munopedzerana nzvimbo yekuti munhu akasvetuka ari pano akuzobuda uko akasvetuka uko haigone here kutambika panzvimbo imwe chete? Zvainoita inofuridza music imbiri, kune reggae nedancehall dzakaita sekuti hanzvadzi nehanzvadzi. Dancehall inenge yakazotowo mhanyei yotorawo mazera maduku aya, ndosaka muchiona vachipedzerana nzvimbo paine kuti simba richakawanda, anoda kutamba achitomuka chinobuda. Tinoona unge munhu apombwa, anoita unge apombwa ine akangotarisa, asi muri kuita basa rakanaka chaizvo, nekuti tinoziva kuti ipapa pandima dzakasiyana siyana apa, mumwe munhu anotsvaga chaanofarira ichi, mumwe anotsvaga chaanofarira, asi zvakare ibasa here rokuimba. Ungati kudii kune mumwe munhu ari kudokwaira, ari kutarisa kuti zvino ndikaitawo zvakaitwa namukoma izvi ndinganzi ndiri pabasa here? Unozviona sei? Ndinoona sekuti ibasa mama, rinozova basa rako nokuda kwekuti iwewe uri kurichengetedza sei, nokuda kwekuti variko vamwe vari mumaofisi asi vari kutadza kuchengeta mhuri, kwozoitawo vamwe vedu ivo vari kuimba mumabhawa vachengeta mhuri. Saka zvinozoenda nadunga munhu neunhu hwako, sezvekutaura kwavo vanoti munhu hunhu. Saka chese chaunongoita ichocho kana chichikwanisa kuraramisa mhuri ibasa rakanaka. Chandinoda kuudza zvangu vamwe vaimbi ndechekuti wana chimwe futi chaunoita padivi, nekuda kwekuti mumhanzi une mwaka, hatiti gore rese tingowana mari, saizvi zvitakupinda muchando vashoma vanoda kubuda kunzeu kunotamba kuchitonhora. Saka nguva iyoyo tinoti shayei. Saka chiwana chimwe chaunowana munguva iyoyo chekuita kuti mhuri irarame. Kana kwakudziyawo kuya taakudiyo zvedu, taakunofara. Munguva yekunaya zvichatanga zvakare, unofana ngoni kamwe kaunako padivi. Mashoko makukuti echenjedza ari kutaurwa kuti aiwaka unoita zvimwe ukabata chimwe. Handiti kana kumba tinodya, asi tichiziva kuti muhozi medu mune kamwe kasaga, mune tumfushwa, mune tubage, mune kana kuri kuno kumadhorobha mupantiri umu muneiko, mune kapaketi keflower kana chimwe chinhu chakadaro. Saka ndozvaari kupa kuti kana uchinge uchita basa, aiwa ikona kubva wangoramba wakatarisana nechinhu chimwe chete, tinokutenda. Ndinoteedza kuimba kwako.
unoimba zvinhu zvinofadza asi izwi ndofunga unoda kunofanana nababa, nokuti kana muchiimba nababa unonyatsonzwa kuti yakwaya kwamanyerukei. Ndakaona rwiyo rwako rwakandifadza kwazvo rwekuti mutirangarire rwawakaimba nababa. Sei wakafunga kutora baba vako vanokubereka nyakutumbura? Munoziva mama, ndakatora nguva kuti ndigosvika panguva iyo kuti ndivati vachiuya. Ndakabva kare ndichingoshuwa kuti ndoda kumboimbaona baba wangu. Even mafanzi angu aigara ndibvunza kuti uchamboimbaona baba rini? Nekuti vamwe vaingofunga kuti nababa atiwirirane nekuda kuti noimba manzi yakasiyana. So zvakanditorera nguva nekuti baba muimbi mukuru. Kana pazera ravo pakuimba handisati ndasvika. Muimbi mukuru, so zvainditorera kunetsa kuti ndivati tinozogona here kusanganisa zvinhu izvi vanhu vakazvifarira. Asi nongotenda Mwari kuti munguva yacho yakazosvika. Baba vakatendera vakati aiwa ngatiitei. Ende kubva muchimbo ichocho ndakadzidza zvakawanda mama. Ndakadzidza zvakawanda ukaona baba mukatarisa munyorero wakaitwa chimbo, ini ndakaisa mashoko akawanda, ivo vakaisa mashoko mashoma. Asi kana uchiteerera chimbo chiya hauzvinzwi kuti machi mashoma, which means kana uchinyora ziva kuti wodambura mashoko ako ungoisa zvinodiwa zvoga. Dzimwe nguva tinowanza mashoko, vamwe vanozoti vari kubika vakawanda, chikafu chinoita mbudzi. Nekuti umwe anouya woisa munyu, umwe ouya wodzokera zvakare kuisa munyu, umwe ouya woisa mafuta, zvinowanda. Asi papa makazviburitsa zvakarerukira nzeve zvakanaka. Ine ndakadzidzawo kuti kana tichiimba tinofana kurerutsa nzeve. Ndizvozvo chaizvo. Aiwa, tinokutendai. Mutirangarire. Unenge mudamato. Munamato. Ngatipindei pazviri. Tiri kutaura nani? Apa taitotaura naMwari. Kuti Mwari nzira dzatinofamba matinopinda tichishuwira umu tichishanda tirangarireiwo. Sekurangarira kwamunoita vatsvene venyu. Nekuda kwekuti tisi vatsvene tinokanganisira misi nenguva. Asi muchitirangariraiwo tiri vana venyu. Even mukukanganisa kuya tiregereremo tirangarirewo. Pamunopawo chiuviri kune vamwe musatikanganwewo. Saka yangova muna wakanaka kwazvo. Ndakaruteerera nemoyo unoda kuti dzimwe nguva unoziva munhu unodumbirwa, muri kuita zvakanaka, imharidzo dzamuri kuita idzodzi. Unoziva dzimwe nguva munhu unodumbirwa utadza kunamata chaiko. Dzimwe nguva unodumbirwa utadza kufunga chaiko. Asi dzimwe nguva kana zvasvika pakaoma kudaro, ukatora rwiyo irworwuru ukarwisa, Mwari vanobatsira. Ndakakuonai muchitamba nababa. Zvinotipa muono wakaita sei kuti mazera anababa vari kutandadza vanhu, vari kutandara mumazera avo aya. Iwe zvinokudzidzisei endi zvinodzidzisei kunyika? Tinodzidza zvakawanda nekuda kwekuti mazera anababa vafamba. Asi munoona kuti vachiri kugona kutamba. Saka ndinodzidza kuzvichengetedza. Tinofana kuzvichengetedza, kudya zvinhu zvine utano, tikwanise kuzosvika mazera iyayo tichinaro simba iro riya. Ende tinofana kuti tikagara tosenza, nekuti tikagara takagara nyama dzedu dzicharukutika. Tinokasika kuchembera tichiri vadiki. Saka ndinodzidza izvozvo kugara uchishanda, bata badza, bata chakati, imbosilasha, haikona kungogara uchituma. Imbozvitumawo iwe umbopinda pandima yacho unzwe kuradza kwainoita. Zvinochengeta muviri. Uye chinopinda mauri ngachinge chavhenekwa, pinza muviri chinhu chakanaka. Zvinongoita kuti makore ako awanda. Mashoko makukutu echenjedzi. Uri kutaura mashoko akasimbarara chaizvo. Hanzi ndokuti tirege kukurumidza kuchembera. Ndizvozvo izvozvo zvokusimba, zvokushanda-shanda, zvekuzvichengetedza. Kudya kunoda kuchengetedzwa. Kunoda kutariswa kuti ndiri kudyei. Vamwe vanongorova iri puza dhandaza. Havana basa kuti vadyei, vaita chi. Zvinoda kutariswa zvaunonwa, zvinoda kutariswa nokuti zvinopinda mukati meupenyu hwedu. Rwiyo rwakanaka, mutirangarire. Ndakazofadzwa nerumwe runonzi Jose. Ko ndo lavhu yacho iri manje yekuti kana munhu asingade munhu anodirwa mvura. Ngatimbopindai mazviri. Zvakanzi chii kune musikana wayo? Naui mama. Manyorera ndakaita chimbo ichi. Ndaingova nemelody. Ndisina mashoko. Ndopandazosangana nasawera wangu. Sawera wangu ochindiudzawo nyaya yake kuti unoziva ndine mumwe musikana aindidadira tiri kumombo. Tichakura. Zvekuti ndaiti ndikamuudza kuti ndinokuda, matarisiro aindiita ndainzwa kushoreka so. So muchinda yanonzi Jose. Saka handina zvandakawedzera kana kuzobvisa panhau yake. Ndakazongogadzira mashoko kuti nemelody yangu iya zvidi zvifambirane. Asi ndinoda kutaura kuti
vasikana vana huni iyoyo kana vachipfimbwa mungava kumombe kwavanenge vari kumabasa vanodada asi ndinongofunga kuti dzimwe nguva kana usingade munhu hapana chaunomudadira nacho kungomutaura kuti ndofunga hatifambidzane dai watsvaga kochi zvakanaka vakomana dzimwe nguva vanomboita nharo ivo vacho ngavadzidziwo kuti kana munhu akudza zvakanaka kuti ndifunga kuti tinowirirana ivo dai chiwachitsaudzawo so ndo kwakabva chimbo ichochi kuti chizosvika pakadaro. Warayira vari kuzvinzwa chiri mumusakasaka chinongozvinzwira hanzi kana usingadi munhu usamutsoropodze nekuti upenyu ivhiri kayo kune vamwe vakambotuka unonzi vange iwe uri rombe kunyange tikasara tiri vaviri handimbofa ndakakuda asi unozoona munhu uye wawakadaro zvino nokuti matafura anotendeuka kare munhu uye manje azokura ndiyo wamakutsvaga nhasi paFacebook kuti tingangoita ushamwari here tingangoita ushamwari makapfuurwa nenguva yenyuka yamaidiwa mungadai makaiswa kukicheni kana kuti baba makavaunza kubaditika ndizvozvo chaizvo ndakaona akadira mvura akadini kwanga kuri ndo zvaiitika here kare kana zvichiri kuitika here mazuva ano kuti vamwe vanoti kana asingadi munhu anobva amutsoropodza achisi chibharanzirisi ndinotofunga kuti chibharanzi asi kuitika zvichiri kudii nokuti vamazuva ano anobva taunza aidzubvrandi unzwa ndoziva ukazviya ndikona ndikagara nemi dzimbo dzinogona kunyorwa dzakati anditi chibharanzi I think chibharanzi mama nekuda kwekuti hapana chekumushoropodzera upenyu ivhiri nhasi unogona ngoone muviri wakakwana mangwana womuka usina gombo so zvinochinja hapana chekuti udade nacho nekuti zvauri nhasi hazisiro zvauchava mangwana vamwe voti aiva mazambuko aiva madziva ava mazambuko zvinhu zvinochinja saka hapana nguva yekuti udadire mumwe munhu ngatingodananei even mukusawirirana kwacho. Mashoko akanaka hanzi kana tichitaura zvakasiyana kana tiri mupfungwa dzakasiyana hatisi vavengi hatisi vanhu vari kurwisana iwewe neni pfungwa dzedu hadzisi pamwe chete iwewe neni hatisi kunzwanana zvatiri kutaura asi mukutaurirana kwedu ngatiremekedzanei kuti aiwa mufunge zvamuri kutaura aiwa hazvisi kupindirana neni ngatibvumei zvedu kuti hatina kugona kunzwanana ipapa. Ndakatarisa zvakare rumwe rwuye rwako rwekuti sori kazhinji munhu kana achiti sori zvinenge zvaita sei vanhu vanonzwisisa here nyaya yekuti sori nekuti ongororo netsvakiridzo iri kuratidza kuti mumwe munhu sori yacho inenge chinzi asorika kubva sori zvinonzwisisika kuti sori ndinofunga kuti sorika mukukumbira regerero kokuya anofanira kutanga ndiwe uri kukumbira regerero kuti uwirirane newe kuti watadzira munhu nokuti kazhinji vanoti zoti sori kuti zvipere kwete kugadzira dambudziko nekuti sori bandage pawakuvadza munhu paipai wakumudiyo wakumusunga ropa risarambe richibuda saka iwewe uri kuti sori tanga wachena usati wati sori nekuti dzimwe nguva inogona kutadza kureva ikanzi sori but awe hapana but anodiwa kana wangoti sori chiti kudii chiti sori ruregerero ringova ruregerero ruchibva pasi pemwoyo wako ndokuti uri tambiriki. Ndiri kuona kuti iwo uri kuti munhu anofanira kunge anzwa mumwoyo make kuti anoda kuti ndine urombo anoda kuti ndine urombo anoda kuti aite sori ko dzimwe nguva munhu wacho haazvione hausati wambosangana nazvo here zvekuti munhu anonyatsokanganisa mugonyatsokuti kunyange vari kupfuura vanotonyatsoona kuti uyu akanganisa uyu unozviita sei panyaya yakadaro. Ndakazodzidza mama ndechekuti ukaona benzi richipenga ukaribatsira kupenga nemi mato mugurupu remai dzimwe nguva havazvione kuti vatitadzira asi chandinoda kutenda ndechekuti upenyu hunogara huchitidzidzisa zuva nemisi nenguva achasvikawo paachanzaro agozodzidza nekuzvinzwa kunzwa kwawakaita iwe paakakunzwisa saka hazvina mhosva kana akasakunzwisisa haungakwanisa kufamba uchiti munhu wese akunzwisise nekuda kwekuti dzimwe nguva pamwe ndiwo usiri kutonzwisisikawo saka regedza zvakadaro kana akutadzira asina kuti sori hazvina mhosva iwewe chiwana runyararo mauri kuti ukwanise kupfuurira kumberi usina kubatirira pane uyo akutadzirawo nekuda kwekuti zhinji tinotadzirwa
tobva tatadzirwa havati sori togumbuka futi. Kugumbuka kuya kurungorwadza iwewe. Saka beta iwe kana kutadzira akasazviona muregera adi zvake. Ndizvozvo mashoko auri kutaura anoda kuvaka kunyange wanano, kunyange vadiwa vari mumarelationships nekuti wanano dziri kutoparara kunzi akanditadzira asati ati sori. Kana atoti sori ndokutoti andizomuregerera. Kana unoda kuti kudii kuvanhu vanooma nekuda kuti sori, nekuti munhu mumwe chete chaiye anofanira kunge achioma ndiMwari, nekuti Mwari vakaoma kuti hamusati mati sori zuva ribude mangwana handitika. Asi Mwari vanoburitsa zuva ravo mazuva ese, kuchidoka uchirara, vanonaisa mvura, vanokudziirira, vanokupa chando, vanokupa zvaunoda vasingati. Ungade kuti kudii kuvanhu vakaoma panyaya pekunzi handina kunzi sori. Vamwe madzitete havaende kuri kuitwa zvinhu zvevana vanzvadzi kuti nokuti havana kunditi. Vamwe vana baba mukuru nananzi handiende nekuti vana ivo vakanditadzira. Vamwe vakadada. Sei vanhu vedu tiri parugero rwako rwokuti sori vachiwanyanyoona kutadza kwevamwe vasingaone kwavo? Chii chikonzero? Iroro idambudziko ratinaro mama tose. Ende indongofunga kuti kutonga ndekwaMwari. Gona uyezve anagona wani wake. Saka usazviite muchenjeri uchitadzira vamwe kana kuzviona sekuti iwe wapa musoro pevamwe, kuti nekuti kazhinji ndinoona kuti vanhu vanodhererana nomuzera, kungava kumabasa, kungava imo marelationship matiri kutaura, nekuti ndimi baba handidi makanganisira angava mwana chaiye. Ngazvibe pasi pemwoyo wenyu kuti muti sori nekuda kwekuti maakutomudzidzisa kuregerera. Musaite kuzvimba pamwoyo kana kuzvimba pahuro wakachengeta chigumbu nekuda kwekuti munhu haana kuti sori. Kana iwewe kuchengetera munhu chigumbu hazvina zvazvinokubatsira, uri kutongozvidhonzera wega kumashure. Nziyo dzenyu dzinorapa, nziyo dzenyu dziri kutiitira zvakanaka, nekuti kana munhu apinda madziri achinyatsonzwa nehudzami kuti nesuwo vakuru ndosaka kuine tsomoka dzekuti gudo guru peta muswe vadiki vagokuremekedza. Unogona kutaura nemhuri yako kuti vanangu ndofunga paenda kurumidza kushatirwa, ndanga tisina kukunzwa, nekuti dzimwe nguva munhu anobva ada kuramba kusanzwa. Imbotererai. Asi dzidziso iri pano ndeyekuti musangomhanya kuti fanikeningi anonetsa. Iwe utanga wambozvitarisa kuti iwe haunetse here pano panga pachitaurwa nyaya yesori pano. Ndine mibvunzo mizhinji miviri haina kuwanda yandinobvunza, asi uchandiimbira karweyo kamwe chete usati waenda, nokuti ukarega kuimba ndingatobuda mututu. Ndinowanzobvunza nekuti imimi muri mukuimba. Nyaya yemadrugs yapedza nyika yese kurwadzisa, asi tinonzwa vamwe vanhu vachiti fanike izvi zvemagitare izvi zvinotoda kumbotanga wakambomura. Nokuti kana usina wakambomura kuti utarisane nevanhu kuti ugone kujamba. Iwe unoti kudii nenyaya yemadrugs? Inini ndinofunga kuti ndikatarisa zuva mama ndoona kubuda kwaro mazuva ese ndinoshaya pakakanganisa Mwari. Saka ndozotarisa futi munhu kuti kwaunoboda kuwedzera Mwari vakakanganisa here. So kuzowedzera ungava unodya shuga, kune vamwe vari kutodya shuga mama vasati vaimba. Anobhiliva kuti ndikadya shuga ndinonzwa simba. Anenge atova madrugs because shuga waakushandisa zvisirizvo. So ndinongoda kutaura kune vanhu vemadrugs kuti hakuna munhu wauri kutadzira kunze kwako, because chinhu ichi chiri kupinda mauri. Ende zvimwe zvandinofunga ndezvekuti vaimbi vanhu vamunoona pamapurogiramu akaita seano, vanhu vanozikanwa, dzimwe nguva munosangana nemiziki yavo yevasipo, makombi, mabhazi, masaluni handidi. So vanhu vanozikanwa, nokuzikanwa ikoko vanozonyanya kuita kunge ndivo vari kuzviita kudarika vanhu vese nekuda kwekuti ndo vari pachena. But ndinofunga kuti ava vanhu mukaona makuona zvichiitika kuvanhu vakaita seivavo, kwatinobva uku zvatoshata. Noti uyu hunhu kazhinji unohwandiswa, hausi hunhu unoitwa pachena. Zvokuti mukaona wakuitwa nemunhu ari pachena, zivai kuti makahwandwamo zvatofa. Saka ndinoda kutaurawo nevechidiki kuti madrugs amuri kutora aya hamusi kugonera chero mumwe munhu, muri kuzvitadzira mega. Nekuti zvinhu zviri kupinda mamuri, ramangwana riri kufa nderani? Nderako. Mashoko makukutu echenjedzo kuti hapana wawakonyodza
kana uchiita zvemadrugs hapana wauri kukonyodza, uri kuzvikonyedza. Ndiwe uchaita wega, uchazorwara, ndiwe uchazotambudzika. Matambudziko ese anounzwa nemadrugs anozoonekwa newe. Mubvunzo wangu wokupedzisira ndokuti unofungei nesocial media? Akaita sebanga remunondo rinocheka kuviri, kumwe kunocheka zvako zvakanaka, kumwe kucheka kwakadini. Ameno muchidimbu chiringazuva checho kwikwidzana nesu usati waimba. Social media yakanaka asi yakaipa. Nekuda kwekuti haina mapurisa pairi. Asi dai yaitawo zvakaita mustreet umu, zvakuti mune mai mapurisa ekuti nekuda kwekuti mama zvinosuwisa nekuda kwekuti vanhu vakuwanza kushoropodzana kupfuura kupembedzana. Saka nyaya dzatiri kunyora inova history yedu yatiri kusiya tichinyora haina kunaka mama, haina kunakira vachauya mberi, haina kunakira vari kuiona izvi. Asi dai tadzidza kupembedzana nekuda kwekuti zvakaipa zviri matiri tese, asi zvakanaka zviri matiri tese. Uri muparidzi here Manyeruke? Aiwa, unotaura mashoko akanakisa, unotaura mashoko akanaka anopodza kunzi zvatiri kusiya ihistory inhoroondo. Zvichasara zvichingooneka kuti ama Gibson vakatukirira izvi, baba Gibson vakatsoropodza idzi, hanzi ngatisiyeiwo zvakanaka. Saka unoda kundiimbira rwiyo rwokuti kudii nhasi? Ndii baba ndanzwa. Nhasi ndiri kukukudza usikona ndiri Manyeruke. Unoda kuimba rwekuti ndofunga ndichangokuti inzwisa. Pane rumwe rumbo rwandinogara kubvunzwa nemafanzi achinditi vanofanira kumborenzwa. Rumbo iri ndakariita paalbum inonzi handikwanisi kutaura, iyo song yacho inonzi handikwanisi kutaura. Rumbo runongotaura kuti pane pamwe pandinopererwa nemashoko, chiwono zvandinokuitira kuti ndinokuda. Unenge wadzamirwa. Pamwe pacho unogona kufunga kuti zvandiri kuita ndezvekugumburisa, but pamwe ndiri kutoshuwira kukufadza, pamwe nenzira dzisingazokudii zvadzo. Saka akamba ende anenge ari munhu waunenge uchida sembabvu dzemhene. Mbabvu dzemhene nayo. Kundu. Aiwa, ndaara kudzipozera kubuda muno muzara. Saka chimbe chinonzi handikwanise kuti ndizvitaure, ndonetsekana kuti nditsanangure, asi chishuwo changu kuti undinzwisise. Azvireve rudo here runodaiso, kana ruri rudo runorwadza mumwoyo. Girl, usafunge handicheme, usafunga ndirwadziwe, mumwoyo zvinondidzimbira kungoti cheta uzvizive zvandinosangana nazvo urere. Zvaunondigaira ndizvo, zvaunondifungira ndizvo, usafunge ndoda zvebopoto, handina chinangwa ichocho. Handikwanise kuti ndizvitaure. Wanyasoimba zvakanaka. Unorutswa here? Unombodzirota here kana kuti zvinongouya? Kazhinji ndotozvishandira mama, handirotswe. Kutogara pasi wofunga nepfungwa dzako kuti zvingadaro zvichikanganisa vanhu mukurarama ndezvipi kana zvandiri kusanganawo nazvo. Ndikati ndinorota. Ndafara mwanangu, ndinodai chiringazuva chaitatamutswa. Tingadai tatatamutsa nekuti uri kutaura zvakanaka. Nzwisiso yako ndinokushuvira. Rombo rakanaka mukati mebasa rako. Tinovimba kuti wedenga acharamba achiteedzana newe mukati mebasa rako. Uri kuita basa rakanaka. Ukaona takudaidza kuchikuva chemhemberero, taona mureza, taona kusumuka kwako, taona basa ratinoita, rauri kuita. Munongozviziva kana toita zvinoendeka. Chiringazuva chaya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Tine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Asi hatigoni kupedza tisina kutenda vedande mutande vatipa masaisai atanga tichitandadzana nawo nenyika yose. Hatigoni zvakare kusatenda vakatipa musha watakagara ivava, Wamambo Creatives, Wamambo Space Creatives. Zvakanyanya kunakisa naizvo zvinenge zvakuda kuvhiringidzika, asi ndizvozvo Wamambo Space
creatives ndo vakatipa musha watakagara iwo. Saka ndinokutenda ofamba zvakanaka mwana Ndinotenda mama, ugare musare munyasha zvakanaka, nemi. zvakadi kusakana zvakare. Shondoro rinouya panguva imwe cheteyo. Tinwenyu Dr. Rebecca Chisamba.